Pfuma yavo ndobva mazobvunza kuti iwe mukadzi murume uri kumuda here? Ndikati hongu murume ndiri kumuda. Pamazobvunza murume makati murume mukadzi uri kumuda here? Ndikati murume akati hongu mukadzi ndiri kumuda. Musi watabva kuno atezvo rangu ndopakabva pfura nekumba vachiona amai vangu. Vachangosumuka vatoenda kumba kwavo. Murume wangu ndopakasenda meseji achitoti ina handichada nezvako. Tsvaga murume anodiwa nehama dzako. Ini ndakawana kudzi is my everything. Mwana wangu ndochengeta. Uyu mafa angada kundiroerera mudare zvinoita unge tikaita vana tese. Ndonyaya iri. Mudzimai wangu handichakwanisa kugara naye nenyaya yekuti nguva zhinji anonzwa zvokuita nehama dzake. Nina achanditeerera. Haushari here mudzimai ndozvaupedzera uchitaurira wakaroora. Wakuda kungosiyana naye usina chawabvisa chimwe chavo usina kupedza. Wakune mune vana? Mashoko autaura muningi aya akabva pano munhu ari kutaura kuti ramba mukadzi kuti ari kubva mumwoyo mako pachezvako wegani. Aribva mumwoyo mako wegani. Kuti kaibva mumwoyo mako dare rikarashikira pajudgment watongwa ari zvapera akazoti ndakakanganisa paya pantu kunyatso kubvunza zvakanaka. Munhu angoramba usina zvawakadi tosvika pakuti munhu atanga atopeterwa pakuti umusiye. Ndizvozvo here? Yes. Patakapedza dare papaya akauya naatete vake panza vakatanga kutitongesa vakaona kuti aizosiyane nazvo kutaura zvimweni. Wewe ndezvokuratidza kuti akuchena mukadzi. Amene anyachida kubvunza kwazi akakutaura nemeseji ndozvaakataura kwauri. Meseji yacho ndinawo. Iripo meseji yacho. Aiwa, haana kuramba. Anovhurirwa pameseji. Murume haasi kuramba zvaakataura ndizvozvo. Mukadzi ari kutaura kuti ina handichada nezvako. Haasi kuzviramba. Chikonzero chaari kutaura izvozvo kuti handichada mukadzi. Inhau dzaakutaura dzokuti hanzi makazotongeswa panzamba naatete orosona. Amen. Handizvo zvautaura. Asi chikonzero chikuru ndechekuti waane mumwe mukadzi. Wakaona ari nani ka? Hazvirambwe. Ndozviri mumeseji kuti wakaona ari nani. Ndo chikonzero chikuru usade kuti usiye parangana ateta. Kuti ndo wakaparadza imba yako. Wakaona ari nani? Uyu ari kurosa umwo. Dai nambomuona kuti akaita. Anokunda. Vafana mazuva anawa. Chii? Mhepo dziri kufamba wako. Todii kuona vana vedu vedu. Kuva.
waona kuti takaita zvinotikurira. Baba wako akataura muno zvakanzi muroora wangu ndomudo. Very good. Ndinototakura muroora wangu ndiye ndakati zvapera. Asi ubuda panzapo tinoomesera vabereki awedzi. Tinoomesera vabereki zvichokwadi ndizvamunoita. Rudzo. Mambo vabereki vari kwere komana. Saka nhau iyi yakauya iyi kuvabereki vako yekudzi wakudiwa kudare nemashoko ababa vati kudi. Vanonyara. Ndisabu baba wake umambo. Baba wake ndisabu vanonyara kuuya. Musuru ndiwo vakati kuti ini muroora wangu akandinakira ndotakura. Ende ndakatiro ndini ndakato vakambobvisa chii mombe. Ayo baba. Vakabvisa ma. Hatiti maona. Zvino apa manje ka zvazviri kureva ndezvokuti iye zvine zvichitarisaona. Ati zvaravada pfuma yavo pamwana. Kana wakamusiya pfuma inodi Inodikana manchete. Pfuma yakanga yataurwa muno yokuti vabereki vanobvisawo zvavanenge vagona. Hakuchisimo uko. Yana mumwe mutauriro manje. Mwana wangu asiyiwa. Saka ndoda kubva ndapedzerana navo. Ndoba yako ita. Pedu tinoomesera vabereki. Hauna danga remombe. Saka sasa taona chapa. Ende mwana wacho iyeyo wake akupa mai vake basa kuchengeta mwana iyeyo. Iye kati ndinochengeta mwana wangu. Iye pachada hapana. Anochengeta chii? Mwana anochengetwa naamai. Ndoanenge zvawo wakuchengeta. Ika mwananga ino. Mwana akura sei mwana? Anogara naamai uyu. Mwana achiri ane kodzero yekufanira kugara naamai vake. Angachengetwe naambuya kuti zvaiti vakafa ere amai ake? Regai timbonzwa mazwi ade. Tauriro yakutaurira uyo. Taurira uyo yakutaurira mazwi uyo. Singaiwe ndiri. Watai. Pamusoro changamira. Vari kuti hanzi mukomana uyu akazvidza dare. Asi ari mudare akabvuma kuti ayo inini mukadzi wangu ndinodi ndinomuda ndichaita zvinodiwa asi azi kuda panzi. Same day akazangana rimwe dare futi achinja zvinhu zvaangadi vamutaura namunhu. Saka kunyepera dare. Vari kuti maitiro akaita yakuzvidza dare. Saka taachikumbira dare kuti chi anofanira kupiwa mutongo wake wekuti ashora dare kuitira kuti vamwe vazoona chii vazoona kukosha kwezvinhu izvi kuti dare kana rapa judgment zvinofanira kutevedzerwa. Ati mukadzi akati murume wangu ndomuda. Uyu akataura kuti mudzimai wangu ndomuda. Muromo waitaura asi pfungwa ndozvokurehwa nemurume. Mambo akatamba nedare because baba wake akapiwa time to pay akasvika pamudzi kana tengesa fodya. Ndiri kunyepera dare. Waibribe dare rine uchinyepa kuti kana ndazotengesa fodya ndatengesa fodya ndopachazobhadhira that is kupera kwaMay April. Iwe uchinyepera dare. Ndizvozvo here muchini.
baba wako ndo zvakataura but after taita masales iwewe ubuda panzi wakutaura kuti auchada mukadzi iwe watongwa nedare rini. Regai nditaure ndichiti nhau tinofamba nenzira yadzo, hatidzokeri apo. Kana vafundisi kana vachiparidza chaizvo unonzwa dzokorera verenga vhesi yako, dzokorera vhesi tisabude mairi. Samuel uri kuti kudi uya undibudire pachena pamberi pedare kuti uchiri kuda nezvangu here. uya undibudire pachena kuti uchiri kuda nezvangu here, ndo nhau iri panapa. Saka chibuda pachena pako ndopautaura kuti mukadzi auchada. Saka mukadzi ndiye chimbudira pachena Simudza dara tizwe. Tishona chinoda kurunge chinotidza mei kana wanzi kuda pachena ane chinobviswa chinoratidza kuti hauchada unonzi kukuro handiti inokwira bhazi mari totenga all right, here we go order. Isa. Teramoy. Maria. Nhau yapo ndekuti iwo yamira kadamo bata $5 taurira kumudzimai uyu kuti ndogumburwa rabviswa nomurume wako ari kutaura iye kuti inacha amai ndogumburwa rabviswa nomurume wenyu vari kuti ini handichada. right. Baba wako ngauya Tondira cheva. sisa shoko namba Aba. Nkwashata achakuda. Achantida. tositenda chinowadza kurupenyu. regai nditaure ndichiti takanga tatonga nzvimbo iri nyaya yekuti tezvarada pfuma yako. Zvino pfuma yakanga yareruka nenyaya yekuti vanhu vari kugara pamwe. Zvakanga zvareruka nokuti taiti aiwa imba yerudi iri kuenda mberi. Zvino imba hapachisina imba tizvara kuda twaka
ndizvo saka baba muitirwa mapepeni chiitirwa mapepeni zvokuti fodya yatengeswa hazvisi kwezvo mune zvamuda kutaura tapedza nyaya baba munoda kuti ndanga chikumbiro kuti iye anzi amwedzi takagona ngachikumbiro kuti chibuda munhu sezvo kwachataura kuti hachadanzadzira chibuda munhu ndinotorawo mudziyo yake kugara pamwe zvakanaka midziyo yemwana wenyu iri koko aiwa nhau iyi yabuda pachina kukuru mapuwa chiendai munorongedza mbatya dzanu dzemwana uri kupanza kwakaita mbatya vakatakura kare komapoto mirai ndone ngozi Kwani ngozi lazima aende wegani mambo utora midziyo yake aende wegani mwana uyu aende atotora kwa kupima anofana uye tinogona kudaiwo zvakare iyeyu zvinhu zvakaanokwanisa kuzviziva anogona kuzvitaura ine zvakati nezvakati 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 kuitira kuti kumberi uko kusazononetsa uko. aiwa isusu hatikwanisi kunyora midziyo yake tinyore masipunu bubu iye anoziva midziyo yako miziyo baba wake atezvara vake munhu ndisabhukwende munhu anoremekedzeka anoziva mutemo atonzvekwa kudarire hatiti saka isusu tiri kuda kuti kuchienda vanhu vanoperekedza mwana uyu mutsika dzakanaka hatidi kunzwa chii makaita noizi maakuvharidza pfuma yababa munoenda zvakanaka mutsika yakanaka tete mumwe chete anokosha pasi mambara kutaura madzitete aya kunoenda tete nani nadzadzi yacho